say there's just problems there. Go find me. Just I bullet. problem. Yeah, I love you. How are you? They've got the problems all over. What's GoFund of who's got fund? Oh, that one It's kuya problem. uko. Okay. It's not working out, you know, because people. Ndasikora ndichiona mapost. Kuri makapiwa ndani mvumo yekuita GoFund. Kwani. But mubereki wemwana adaira wani akati umwe mubereki ari kunzi akadaira wani kuti ane ruzivo nazvo. I'm lost. Mubereki abdaira chiti. Mubereki mai vemwana wangu vachinzi vakati vane ruzivo nazvo wani. Baba ndivo vanenge vanga vachiti havana ruzivo nazvo kwachitobo. But mai vari kunzi vanenge vanga vachiti vanga vaine ruzivo nazvo kuti kune GoFund. Baba vauya. Kwasitobo makusenika Baba vauya nasi. Kwasitoboka Vafonerwa. Mbune. Ndanga ndiriko muwedza neta makumbo nafonerwa. But baba wadaira zvakanaka wakati handina ruzivo asi handisi munhu wesocial media. Havana kuzviti izvona havana kuzvitaura ine bad way vangoti handina ruzivo nazvo asi handisi munhu wesocial media asi mai vanga vachinzi izvoni vakati izvoni vanga vaine ruzivo nazvo. Nyaya yacho iri kutozobhohwa kutaura because vanhu vakawanda vanenge vari kuhakira. Mhepo dzako zvinenge dzichida kusumuka kuda kurasisa kuti mwana uye zvinhu zvake zvisafambe zvakanaka zvinhu zvacho. Yes, baba vauya but said havana kutuma mai raisi. Saka mai raisi vari kuita zvisiri pamutemo kana kuti confusion yacho. But vabvunzwa kuti mai raisi munovaziva here vakati ndinomuziva. Vati vanotomuziva nefeso vatotaura vatokonfirma kuti vanomuziva nezita rake chauri pasho. Vanomuziva. So pamusoro ndarasika mchana iGoFund yani yaweni. Alright. For what reason? Ndoenge chibvunzwa kane vanhu kunzi kudiwa lawyer. Alright. Okay. Ina nyaya chine nawo yeGoFund. Avanga vati I'm not aware of it and handikuzviziva. Asi vakabva vati futi handisi kuziva zvangu nekuti handisi munhu anenge ari pasocial media zvakanyanya. Ichitindirana nayo here. Say it in a bad way. Baba vake namai vake vanga vakaseparated vari pamwe chete. Yes, Bullet, what is saying? I think so. I think what you were saying, I don't know. Because the strobo kupanga kulai, remember makuseni strobo ati joni mukadzi wenyu akati. Kurazoti havasi pamwe chete baba namai vamwe nemumwe anenge ari kwake. Saka ndikuda kubvunza nyaya yacho ndokumunobvunza nyaya yacho handichinyatsodzi ndinongonzwa kuti kune munhu ari kunzi mwana here ari kunzi akaurayiwa but handisi kuzwa kuti iri kunzi inyaya zvakatanga sei pasocial media. Uri mudhayari handiti pane nyaya yakambonzwa nasismail yekunzi pana Wayne akafira mupushi 2024. Ndizvo? Iyoyo sismail vakatotukwa nevanhu siyanoda kudya mari kangotukwa sismail hapana umwe munhu akambotaura nezvazvo I think kumasocialite ndiri kunyepa here. No, vanhu vaitoconcentrata nemaster part by then. Akaitaura ndi Tom Jones nezuro kuti nyaya payakauya 2024 makaiignore.
vanhu vakatotuka sisimeli nenyaya yacho iyoyo. Alright. Saka iye zvinezvi wai vanhu vakuzosumudza nenyaya yekuti vakuzosumudza naye nekuti paita somebody ari kuda kuroora mufamily memwe munhu wakavenga. Mweni ari kunzi hama ndiani ada kuroora munhu. Aiwa hatisi kutaura mazita. Aiwa ndakaiona ndikuzati ada kuroora ndiani. Iye hama yake munhu akafa ndikati aiwa uyu ari kunzi ndo masuspect. But havana aisi sure. Because haisati vachiri masuspect havasati vatongwa kunzi vanzi vari guilty. Ari kunzi munezi wemimba ndiye ari kunzi ndiye one of the suspectious people. One of the vaurayis. Vari kufungidzirwa of the members. Saka just because vakavenga munhu iyeye, that's why yakutanga kuita inzi yakutanga kunzi justice yakazodai why vasina kuchitaura payakatanga iri fresh. Oh, I get it now. Why now? Ko mujaya wedu anze aufa mujaya. Ini ndakaiona iye mujaya uyu. But is it true ini ndinenge ndiri kumurambira mujaya? Mujaya ari kuti iye kwaye musikana uyu mwana uyu kwaye akaenda kwanga ari kuAvondale. Ndobva akamuti anga ingori top fan. Kanzi ndiri kwakati kana uda kuuya ndine video shooting yandiri kuita kunoku. Ndobva musikana auya hanzi mai friend yake vakaenda kunotsvaga chikokiyana kuti ataure nyaya yacho. Saka I think vanga vasina kutaudzana nababa kuti ndo zvavachaita. Saka vanhu ava vanoita kunge vakarambana here kana kuti chii hatisi kunyanyohwisisa. Saka baba kuzopindura kuti havana ruzivo vangagona kuva vasina ruzivo nekuti nyaya yakauya namai. Okay. Alright. Platform futhi kokho kwamaIdoms baba wakauya futhi wakataurwa futhi nawo. Vasingotaura zvakanaka futhi. Vese baba namai vakataurwa nawo the other day. Is it a day before yesterday? Sorry, ndiri kuseka comment yaiswa nomumwe munhu haina nezvamuri kutaura. Hanzi varume vane matumbu. Is it true unofanirwa kusumudza dumbu looking for your plump? Tancha nyaya billionaire. Diani Ella usadare. Usadare. Saka kuna kuti mai Wayne ndo vari kuda GoFund kwete baba Wayne handiti. Nekuti baba Wayne vati vane mari dzavo. Varugoda iyo saka mai vemwana varugoda GoFund sei baba vaine mari dzavo for the why. Hatizivi nekuti mai vakauya vachida help but kwakazocreatwa GoFund yekuti vawane lawyer anochimhanya kuti nyaya dziite sedzinokurumidza kupinda mukoti. Baba ndozvavataura kuti vane mari dzavo. Baba ndozvavataura kuti vane mari dzavo. Aiwa baba kana vataura kuti havasi kuziva nezveGoFund vari kureva chii? Vairamba here kana vaibvuma? Aiwa zvakafanana kuti iwewe bullet iwewega hanzadzi yako enda mutaura something zvokuziya anga wachingokonfirma kuti handina ruzivo because iwe unogona kubvunzwa zvinhu zviri kuitika kachiri mufamily ka. Iwa kana usina ruzivo kana watobvunziwa obviously unenge wabriefiwa kuti kune zvakati zvaitika nditika. Saka vanenge vabriefiwa kuti tiri kuita zvakati nezvakati. Iwe wopindura kuti handina ruzivo zvakare woitaura woproceda kuti hongu mungaenderera mberi nekupema mari yekuti tipe magweta kana kuti kwete. Saka ipapo pavabuda pachena here kuti vari kuda kana kuti havasi kuda. Because vanhu vacharovambwa nempinyi vakaviga mpinyu. Inini handina shoma yacho ibullet ka. I think ndiramba wako kuchingezi wangu. Baba havana kutaura. Asi vanovaona post yamai Rice. Saka vachaona post yamai Rice vozodzoka.
Vangoti let me go and check ndione. Asi hazvemari baba havana zvavambotaura kuti ngavanyepere. Havana zvataura 1 2 havana zvataura chakaipa. So which means vari murima saka it confirms kuti mai nababa vakasiyana because kana baba vasingazivi zviri kuitwa namai it means nengirikini ivo pachizvavo umwe nomwe ari kwake. Hi Diva. Hi everybody. Hello. Hi. Hi ma'am, how are you? Hi. Saka tarimati mujaya akati kudiko ine yamujaya iri kundipodza. Nongochitaura yamujaya. Hanzi nawo vari kuuya kulive. Vachauya kulive nguwai. Hanzi zvainzi mai is third wife. Ili papa handidzivi hangu. Ndayozodera bullet. Ma? Yes. Nyaya kusori ndangoyozodera iyoyo. Clarity. Baba vanga vasingazivi zveGoFundMe handitika. Okay. Vanga vasingadi GoFundMe pekutanga. Ndo pavatousvitsa nyaya kuna mai Rice. But sezvavaona kuti vari pane vakadzi waona zvataurwa kusasugo handiti. Saka paita kukikiridzana iko kune kukikiridzana kaudididi kwazoiti saka headhand pazoita kamoral hazard kekuti mai vakuda chi vari kuda chi manzvisa mai vari kuda chi banzi Varikuda kuti iitwe. vada kuti itwe banzi bhanzi vari kuda kuti riitwe saka baba vari kuti bhanzi baba nawo havasisina unoziva kuti mukadzi kana makirikidzana usura handitika havasisina simba you know how rekuzvimisa. Saka you be like, okay, that's what she wants. Like, I mean, like, you know what I mean? Like, so it's almost like that situation. So now they're now going that cruise. Yeah, mukadzi kuti okay. But pokutanga vanga vasi kuda baba handiti. Then baba vanga vasiri kuda. Vazoita muvhunzo. Zvichifamba nepost yamai vempunga zvanga zvichifambirana. Saka because mai vempunga hanzi vaisa post. Zvachifambirana chaizvo I can confirm for that because ndavanzwa ini handiti ndipesina ndavanzwa. Handina kuvanzwa. Aiwa ndavanzwa kuseri ndavanzwa handiti. But chazoitika futi ndechekuti muvhunzo kuti okay fine kana vachiti pari kudiwa mari inini I believe they now became a moral hazard handitika. Remember when behavior changes based on what situation mariachi yapane mari handitika manzvisa. It doesn't stop you from mourning a child but vari kunzi tokupa pari kukwasa pabuda mari. I mean, so now they're like, okay, fine, let's take the money. Because to be honest with you, there is no need for a lawyer because the state appoints a lawyer for you, and because it's a murder case. He made a case. Apana lawyer roda kudi kubadarwa. Babata pandutawa. Apana lawyer rinenge richidiwa pamusaka pekuti let's say iwewe uri mupenyu. Ipapa pandakazvitaura the other day dai anga ari mupenyu akaitwa attempted ainotsvaga lawyer rake but afa handitika. There is nothing nobody nyangwe zvazvokuti nobody will stop rega apakwanisi kunyangwe mai chakwanisi kuti aiwa novasiya vakadaro vana because it's now against the state handitika. It is the state that is now in control. You cannot stop it because you have to on a public prosecutor yati ana state handitika mabata. Saka lawyer racho rukubhadharwa for what handitika. Mari yamuri kuda ndeyeyi handitika. Zvise ndokubvunza ndopandiri kuudza kuti pakupinda moral hazard. Connect as a moral hazard like a change in behavior because now there is money handitika. Where you now question the elements pawenzo mai vachiti vaiva nemazimota havana kuzondibata maoko kana kuti pamari yechema handitika. Asina kuvapa mai vacho vanga kutaura daro kwandiani asina kuvapa mari yechema vemufungidziro nzindo vane mhosva nekufungidza kuti vakauraya havaizobvuma kana nekuti havana kuuraya nekuti kana dei vakapiwa mari yechema kana chikwaive kubvuma makabisira kuti tisi tiri kuziva saka pana pavachabvisa. That one is fine. But the element you are missing bullet is the mother's behavior handitika.
where she's looking at material things, kuti vane motikari, vaiuya nevane mari, vane chakati. Do you understand what I mean? Wakonzi okay fine, tokuita GoFundMe. Then we now state to you, kuti listen, what do you need GoFundMe for? Anditika, when you don't need a lawyer, because hapana lawyer chadi, rinokwanisa kunyange tikabhadhara maloya 100 hakwasi kuzomira pakoti maloya wao anditika mukunzvisa because it's a state case yatwa state is state versus vakomana 3 anditika saka loya muda bhadhara ndewe chii unless kavuri kuti kuita GoFundMe yekupa mai mari chete ndo zvamuda kuita anditika pamusoro but muri kuona pane nyaya yekuti pane delay. Saka kana paine delay tomboti pakaramba paine delay yakadaro for years and years. Hapadiwe lawyer here. No, there's nothing the lawyer can do. Because pane mwakwira pane angari kwa stobo here. Sorry Diva. Pane angari kwa stobo here nasi makuseni. Pane mwe akwira achichema. Pane angari pere kwa stobo nasi. Pane mwe msikana akwira achichema. Wamona mukadzi akwira akataura nyaya yake futi iri simila yehanzvadzi yake akati wakabuda mari vakatotsvaga lawyer kubva 2011 nyaya yakazoitwa rini 2011 to what to 2014 or something like that. Something like makore akatowanda actually, but iye anga achiti vakatoshandisa lawyer vakashamboshandisa 2 malawyers actually wakabuda mari kuti uzvizosvike kuti pazoitwe justice. Ndoba turi kutaura kuti inangu what I know hangu about nyaya Anti baba wenyu wa only alive. Anti baba so maybe zvakuda futi I'm getting where you're coming from Diva, but zvakuda futi kutoti patoite futi vanhu vakaita se that lady vane ma lived experiences as well to actually advise because public zvinogona kubatsira. I think musikana waka angashida kutrya kuti pa nyaya futi yetime kuti inini ya kesi yanzvadzi yangu yakatora makore akawandisa but justice yakazowanika yakazowanika apo tanga tabuda mari tichikanga titrya kutaura kuti zveshuwa zvinhu izvi zvinogona kutora chero kana 8 years because angazvimwe vangu vakatosvika pakutofa justice yehanzvadzi yake isati yatobuda kana kuti zvinhu zvinotora zvinotora time inongoitwa ne2 years or 1 year. But tokurudzira futi vanhu varambe vachingotaura zvokutoti vanhu varambe vachingotaura is no helps about the story. It's not a problem. No zachika we really want to advocate kuti vabetserwa nditika but toda kutaura kuti izvoni guys ka remember pane nyaya dzemari dzamuri kutaura kuti what is the issue kana iri nyaya thank you corporate kana iri nyaya mari aditika. Is it about money? Because it's not coming about nyaya GoFund because with a chokwadika lawyer the only thing they can get is a private investigator. That is the most effective thing that they can actually do. Wanzwisisa. In fact, private investigator anokupa information yese anokutsvagira information to groundwork achitsvaga zvese achifambira vanhu vese then they compile all that information opa public prosecutor nyaya itachi simpler. Wanzwisisa. Right now at this point in time kana pasina chioneka ndechekuti baba vari kuti vane evidence handitika but remember kana vachiti vakabatira evidence yacho havasati vaipa kumapurisa. It's also obstruction of justice handiti. Wanzwisisa. You get what I'm saying? Like when you talk you have to be very careful about the things that you say kuti ndakabata information handiti. Nice is so. Yes. Tobvumidzwa here kunzwa nyaya iyoyo yababa vauya. Andita wasi kutuka. Vari kupi? Vari kulive kwani? Ndiani ataura nyaya iyoyo? Bullet, do you know? Takuendera kuti vari kulive kupi because tikada kuplaya malive vamwe vanhu vanoya vakutuka futi muri kuplaya malive. No problem. So I think guys, but play 18 we aibe zvokutukwa vanhu we are used nazvo. Kuplaya live yedu mukuti. Ayo sisi ndo anozotukwa guys. Nobody
right. Yeah, sisimele ndo I'm just anozotuka. saying handiziva hangu ndikotaura. Aiwa, you are right, Diva. Munhu anenge autukwa maplayer uyu justice man, but havapo pane moderators. So the good thing is vanenge vateerera mungodzwawo kuti kwaita zvakati. Noti tiplay panapo. Isikana hauzobvarwa Diva, Yes, amene kuti nyaya idzodzo dzemamedha dziri kufamba sei kumusha. Ini ndine mwana wangu. Wataure mazita. Okay, dzekuurawa. Ini ndine mwana wanzvadzi yangu kuchirundo. Akaenda kubhora neshamwari yake. Ndobva vamutsana neshamwari iya kunzi wapirei kochi foni yangu nemari yangu, kochi arasa, kochi adhakwa. Vana ava ndobva vatanga kurwa. Inyaya yechokwadi mumhuri mangu. Shamwari ndokutora bhodhoro ndokutema mwana wanzvadzi yangu. Mwana wanzvadzi yangu ndokurasikirwa neupenyu ipapo asvika kuhospital. Yes. Zvinhu zvandiri kutaura zvina kana 8 months. Shamwari ndobva yasungwa saka kunenge kujeri hombe kukaroi. Ndobva anovharirwa ikoko. Uyo akashayikira kuZambian side kuchipatara. Taviga zvapera. Shamwari kutaura kuno kwandiri kuita kudai iri panze. Yakapiwa bhei, wakapiwa mutongo kuti akanzi ambobuda ani manditawo kutaura kwandiri kuita kuno nyakupfuudza uyu ari panze. Saka handisivi hangu tiri kufamba. Akapiwa bheo, kesi yake yakavharwa here kana kuti isina kesi here kati ari pabheo. Akangonzi ari pabheo. Asi munhu atopfuudza munhu Zvinoitika handitika. Even macases handitika, makesi zvinoitika. Zvangofana nekuti, sorry ndauda kubvunza one thing, but vakaita neaccident kupi? KuZambia kana kupi? kuZim side kuchirundo. Kuchirundo. Okay. What I want to say is, sometimes pakaitika case handiti. As much as it sounds mean, it sounds bad, handiti. Paya panopiwa munhu bheo, zvakafanira izvo zviri panonzi mukomana wegumi. Handitika. Ari kunzi akabata chibhara. Handiti. Ndikukunzwa. Akabata munhu chibharo handitika. Handi izvo zvakabva apiwa bheo re500. Handiti. Because remember, dare rotasa zvinhu zvakawanda. Rotasa kuti munhu izviite flight risk. Vanotasa zvimaelements akawandisa. Vasati akusati munhu adi aende. Handitika. So, as much as Kona Diva, iwe uri pa100 sei waiwana kupe 100 iyoyo. Mira apedze kuti ndatovhunduka kuti chii chawataura chinonakidza ipapa pachaita kuti upiwe 100 iyoyo. Kungosumuka 2 seconds vama100. Hatizvidi izvozvo. Ndindatanga kuya pano. Ndindatanga topiki Diva. Ndini ndauya nenyaya iyoyi. Iwe wakundiendera mberi sei? Ane nhingi yacho ndangomupa tingatoita headache, ndatoita stress, ndatovhundukawo. Ndatoshata handiti. Tingapinda bhizi vanhu vechizorodzeiwa tapota. Ane hende ati ngavangopa bullet avhare muromo. Chaipiwa. Close the door. Saka, what I'm trying to say is that people get bail, which is their, listen, it's innocent until proven guilty. Handiti, mukunze zvandotaura. Yes, kunzwisisa but Diva. Panofanira kuita dare. Diva. Zvinotozikanwa kuti akapfuudza munhu. Aiwa, zvozikanwa, remember panozikanwa ndakapfuudza munhu. Panofanira kuita dare rekuti anofanira kuenda pamberi pekoti. Handiti ponzi guilty. Ndipo anobva wangoti mose unoenda kukoti pepo hauchabudi. Wanzi chibaba watomutora matepinza chii? Asi zveri guys, kandi ndiri kutadza kunzwisa. Ndizvo ndasisina natombozviexplaina kuti masikati. Unokwanisa kuti mumboso unongochifunga kuti it's one of those days tikungoenda ndichadzoka futi ndikuuya madzimadzi. Wotosvika zvonzi aiwa haukuzoromba iwewe. Wakutosara. Drum. Kureva kuti achasungwa hake. It just doesn't happen like that. Anotopota achitoenda izvozvo. Angachipota achienda. Ndazvakaitwa cousin brother yangu akaita gore achifambira nyaya yemunhu akaassaulta munhu yakazofira mberi. Gore vachinda vakazongonzi one day remand to prison. Exactly. Ndozvavanotongokuita, unongotingoenda mai mwana. Papa unokwanisa kuti uri kudzoka kumba kwako. Hautoti ndiri kudzoka boys
guys ndikudzoka before you know it wanza aiwa baba nhasi hamusi kuenda rimani watosongwa mauto ona farero saka ndikunzwisisa kuti people have got emotions but remember zvimwe zvacho the judicial system works differently ndosaka tichiti the law is very stubborn handiti iri very stubborn haifambi mafambiro amuda tiite mimi haishandi nekuti isura pesocial media tiri kuchema handiti and it doesn't use emotions havashandisi maemotions amukushandisa vanotasa mafacts ndo pandadzokera futi sorry for the funny voice it's really irritating me also so ndo pandodzokera nyaya yatobvunza kuti one handiti pari kunzi pane evidence handiti redwin ndokura kukubvunza yamari vakadzi iri pana pandika madzimai kana evidence imimi iri very clear kuti mwana wevanhu akatorwa akanyudzwa mumvura akaurayiwa handitika munofunga kuti anopabuda here munhu ipapo ndo pandauya kuzokupa muenzaniso wokuti ini tinai watoziva akatouraya vari vese ari panze saka zvinogona kuitika aiyo iye haasi panze ari pabhel handitika bhel hazvere kuti masiwaenda bhel zvora kuti tichiri kuita nyaya yacho handitika tiri kuita nyaya yacho because remember kuti vazomupa chitongo like a sentence handitika they have to prove beyond reasonable doubt because yanenge achiti ayewa pandakamurova takanetsana you understand because remember pane murder dzakasiyana pane intention kuti ndave ndakakumplanira kuda kukuuraya ine mutongo wakasiyana handitika kozoita yekuti maybe mamuchingorwa handitika obva wauraya munhu by mistake handitika is still murder but mutongo wacho wakadi wakasiyana saka they have to listen to all of these things kuti vadi vanzwisise kuti chii chakadi chakaitika kuti vape mutongo uri fake ndiri kukanganisa kutaura here koita yekurova chero mbavha ikafa even yanga yauya kuzokubira murder but vanobva vatarisa futi kuti zvii zvakaitika handitika ona zvangofana nyaya wasikapistorius pepe pekuti mukadzi akapinda handitika pandiye pakaaupeti it was an intruder chichichi ndobva ndapfuura handiti I don't know if you know the story toiziva mhanya yaimhanya when I think Diva, we can categorize it as culpable homicide, right? Exactly. So you see, the thing is now, even if handitika, because listen, we can't categorize that our English word, guys, can I my hand at that capable homicide? Bullet. It depends also kuti what was going on. Listen, it depends what was going on because remember, chiri kunetsa futi ndechekuti vabirika kuitaura nyaya dzakawandisa panapa vari kuti vanga vakadhakwa kwaimwe doro mastreet lipa handitika mukunzwisa kobva pataurwa kuti vaitamba chikudu vachitamba chijamba mumvura vachiita sei. Do you understand? So all those things people can say we are playing vapaita accident, we were high, there's lack of judgment kana vanhu ari high chimwa street liquor handitika mukunzwisa ubvunzotoka mwaya kawanda sei auza ndakapedza bhodho revodka handiti saka on that part can I hold you? The issue then would be if it was an accident, why did you not report it, and what happened to the deceased belongings? ndo panozoya nyaya yekuti okay muna nokudza kuti ndakavhunduka handitika I got scared and also my judgment was impaired. I was drunk. Wawizi kubata pandutaura zvinezvi munhu anokwanisa kukuudza kuti I don't remember because they are drunk. Wabata ketika hana kukuudza here kuti handichazivi kuti ndakatenerita ndokurova ndingokuudza guys kuti guys zvame muchitaura ka there are very good defense lawyers out there handitika who are very good at their job, who can manipulate situations. Asini na kutaura chokwadi pamberi paMwari ka ndine experience yekuti nyaya. Can you please mute? Pane mari vanhu vane mari ka ini ndakabeta personal experience yenyaya yakatorwa maimwana. Kutotengwa kudai munhu lawyer inozivikanwa munyika medu muya kutotengwa maimwana finally kazongoti rakadisappear ende hapana kana zvaunoita. So kutongona matiro hedu tuzvifambira
zvakanaka but zvekuti zviri kutaurwa naSally izvo zvekuti dzimwe nyaya dzinogona kutongonyangarika ka is true. Aiwa, nyaya dzonyangarika ka. Remember, nyaya dzonyangarika, that is the honest truth. Pakangoita vane mari chete zvinogona kutongopera zvakadaro ukaita munyama. Sally, I mean named, sorry. Chinoitika ndechekuti ka vari kuti ivo. Remember, zviri kunetsa ndezvekuti ka vari kuti we have hardcore evidence zvichiitika handitika pa TV, CCTV, ona ndo zvavari kutaura handiti. So it's very difficult for them kuti mhosva iyoyo irove. The way to now work is that zvavanoita vanokwanisa kuti guilty handitika kana kuubva kuita zvatikutamba zvatuti whether it's culpable homicide here kuti papasina intention chichichi ndo paunotanga kutamba nemari papapo wotanga kuti ukubata pandutaura then obva ukuudza kuti okay, instead of 5 years 3 years suspended on good behavior 1 year, you know, zvakaitwa mugunanzako izvi Robert mucho chiko junior chimukabechi wachona chimukabe chimwana chamukabechi handiti rechi nyaya yanga iripo. There was no way of running from the story handitika. Exactly. But now how they now manipulate the situation because also they know kuti okay, everybody's watching, they will say he's guilty handiti. They banned him vakamupa suspension, suspended sentences chichichi vakati chi deportation straight. You understand? Mukomana yomoya akapewa suspended sentence handitika wabate pandutaura. Imimi yana happy kuti mukomana waya Devika anogona ngopika 6 months of good behavior. I don't even think he's there. He might even leave even right now. So I'm just trying to tell you this is how money works. It won't work in this way. Kuti pamuna kuona kuti panapa baba vachiramba chingochema vanongokunyararirai handitika voenda kukoti what found guilty vaita guilty, you know, it will move like that handitika wobvarwa sentence baba sentence paper ndo pamozotanga kuona kuti panapa shanda chi mari. If the evidence is black and white zvavari kutaura tiri black and white, but imimi muri kuti Ketina says she saw the evidence. Kana muchiza Ketina handitika ada ango yangoti marara catch one because I cannot find out chikanda. You know her very well. Yeah, and there's no need to keep it as private because there's nothing to keep private. 2 years later, Maramba Maka order footage. Why? 2 years later, footage. There is something wrong with the footage. There is really something wrong with the footage. That it's not conclusive. Guys, mufana kuti tite chifunga guys because tande pa social media unofudzwa ukanzimanya unomanya wakasara side wakaita side wofudzwa wakamanya side. You have to really think carefully kuti what is really going on here. Yes, there are vanhu vari kuchema, they are grieving. It's natural for parents to want the closure. It's normal. It's normal kutoda closure handitika, and it's normal kutsvaka muroi. It's normal nyange isusu ukadonha pasi ukafa nyange isisina mari inofila takatomboti vatsvage varoi. It's natural. It's a normal instinct. There's nothing wrong with it. But now the issue is there is something wrong with the evidence. Pane something that is wrong with the evidence that we keep talking about because haisi kubudiswa, haisati yapiwa mapurisa handitika. There is no way the whole of Zimbabwe can be so corrupt handitika. Mubata. It's not possible. And also there is no way ukachisa pa social media vapa Ketina kudai Ketina wachiti warara pa social media handiti. There is no way they can deny something that they are seeing on what? Online. And remember, evidence can be tampered with to an extent that there can be extractions of false ningirikini. Hapana munhu akatirisa budiswa. Let me tell you, you can put a CCTV online. Hapana zvinomboitika. Zvainema zvekuti musaribudisa inema. You can put it out. And also zvekuti vakanzi vasaribudisa once richiri chengetai. Mupurisa pano kudzwa kuti chiri chengetai iwewe. Handitika. Iwewe chichengetai iwewe for safe keeping. Do you understand the logic, guys? Just think about it, guys. Just think about it. Police will leave you with evidence. No. Think about. Just think, guys. Motombono kana my crime shows. You see them, and some of these things. Nezuro mufundisi vaipopota pane 2-3 andakabata mufundisi vakati
ko kana